Madzimai vachitumbeni vadzoka zvakare. Sekuru Gokwe vauya kuti tionane kati chitaudzana sezvatiri kuita kaizvozvi chionana. Nai vabereki, nhasi tiri kumboti timbodzidzisana, timboonesana. Handiti pazvinhu zvidiki but zvezviri zvinhu zvihombe. Handiti mukurarama kwedu. Toda kumbobvunzana mubvunzo kuti chii chinonzi depo? Chii chinonzi depo? Depo inzira yekudzivirira nayo kubata pamuviri. Depo inzira yekudzivirira nayo kubata mimba. Depo inzira yekudzivirira nayo kuita mwana panguva yemusingachite mada. Uye depo racho iroro kana depo yacho iyoyo inzira iyi yakaipirei yekushandisa depo. Uye nzira yekushandisa depo iyi yakanakirei, yakanaka here kuti yakaipirei. Saka ini nhasi ndichabata divi rekuipa kwayo. Ndosiya divi rekunaka. Ndichambobata divi rekuipa kwedepo. Ndombosiya divi rekuinaka kwaro. Ndombofamba nanzira yekushata kwaro. Manga muchizviziva here kuti ukabayiwa depo hauchaendi kumwedzi? Zvakare, tsvina yese ingaifanira kubuda mauri yaya. Tsvina yese inofanira kubuda pauri every month here. Haichabude. Bosi hauchaendi kumwedzi. Nekuda kwedepo. Tsvina inenge yakuungana mauri. Handitika haichakwanisa kuita sei? Haichabude. Tsvina yaya yaungana mauri. Zvakare tsvina yaya inokuwadza murume wako. Kana kukuwadza mukomana wako edha wese waunorara naye inomukwadza bozi the time yekuti ari kuita bonde newe edha murume kana ndiani ari kuita naye bonde handitika anosaka tsvina yeye ichipinda maari. Tsvina yeye inotozosvika pakukonzeresa kana kenza panhengo yemurume wako. Bozi tsvina yeye inogara muchiuno chababa handiti muchiuno chemurume wako kana chiuno chemukomana wako handiti nekuda kuti iwe ane depo. Saka tsvina iyeye iri mauri yeye yakutorwa nemurume ichinoungana muchiuno make amo handitika. Saka zvinokonzeresa anokwanisa kuita kenza handitika panhengo yake apa nekuda kwetsvina iya yaungana muchiuno make memya. Izvi hazvikonzereswa nemunhu wese but zvinokonzereswa nekuda kwekuti iwe wane depo. Tsvina yaifanira ichibuda mauri ichibuda haichabudi every month. Hauchakwanisa kuenda kuperiod. Kana murume wako chero aita marounds akawanda, chero aita 4 rounds kana aita 10 rounds, anogona kupedzisira kuita 1 round. Kana kupedzisira asingachakwanisa kutopedza round yacho, inokwanisa kutongorara uri pakati peipapo. Izvo zvinokonzera kune madzimai anona varume vachizoti nhengo inorara vari pakati pekuita bonde handiti zvinokonzerwa nedepo iroro. Depo iri rinokwanisa kuti chero akaenda kunze akanosangana munhu ainga nedepo kunze uku handitika akadzoka kumba handiti inogona svika ichitorara mumba imomo handitika. Problem futi yatosangana nayo iyoyo vana baba kwamemuri uku. That's why michinzi dzivirirai itai sei the time yekuti waenda kunze mudzimai nekuda kwekuti rendi inenge ichidiwa, mari yeChristmas iri kudiwa, mari yekuti aruke musoro iri kudiwa, anongokupawo kadaro because iye hakuudzi manje kuti tine depo ratakaita sei ratakabayiwa. Wobva walotora system iya yesvina iyayi. The time unosvika kumba iwe unoita sezvo wangogera mazoiso zokumba ndiro 1 2 3 handiti but unonga uchizeri inoona kuti ngorara muri pakati, inoona kuti flat business rafa, bhora rafa, bhazi raponja apa muri pakati perwendo, bhazi rabva raponja vhiri remberi mautorera panzira ka madhepo yanokonzeresa futi zvinhu izvozvo. Zvakare futi kumadzimai inogona kukonzeresa futi dambudziko kuti unogona kutopedzisira usingachaiti mwana upedzisira watoti totaura hapachaiti depo rinozviita izvozvo handiti bozi zvakasiyana zvinhu zvotibvuma, zvakasiyana zvinhu zvotida handiti. Saka tiri kuti izvozvo isarudzo yako hatina kuti musashandisa depo kana kuti shandisa depo isarudzo yako iyoyo yaunokwanisa kuzvipa wega kuti ndoendera mberi kushandisa depo here kana kuti ndosiya kwete kuti madzimai chidhumbeno handiti usashandisa depo tiri kutaura zvazvakaipira nezvazvinokuwadza bozi zvinotokuwadza baba, zvinotokuwadza newewo futi bozi tsvina yanga ichibuda mauri yayi haichabude bozi wavhara kuti saita mwana handitika wavhara kuti saita mwana wabva wavharira tsvina futi mukati mauri. Muri kubata nyaya yacho. Saka tingoti dzidzisani usadzidza kufa. Uona usina kudzidza kufa, dzidzisawo vamwewo vasina kudzidza vanokuti aiwa endai pachannel mazuva echitumbeni unoona dzidzo iripo, tidzidzisane, tidzidze zvakasiyana siyana zvatirosangana zvomuupenyu tichingoti stay creative.